Maita henyu madikani tinoda kukutendai nokuya kuzosangana nezvi zvakari pavhiki idzva tichitaura nyaya dzakasiyana-siyana dzinobata upenyu hwedu. Zuva nezuva rine zvaro nhai. Regai nditange ndatenda vakocheri vedu veMACZ vatipa icho chikuva chekuti tigone kukurukura. Munoziva mukati meupenyu hapana chakanaka sekushambidzika. Asi tinonzwisisa here nyaya yekuwedzera runako, nyaya yekuwedzera bvudzi? Bvudzi iro munorinzwisisa? Zvamunoita kumeso munozvinzwisisa here izvo? Nzara idzo munodzinzwisisa here? Vamwe vari kuwedzera ka kuti magadziko nemukaka zvikure. Munozvinzwisisa? Chiregai ndirege kutaura zvakawanda. Regai ndipe nyanzvi dzedu mukana wekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nemi Mai, muri kunze? Zita rangu ndinoitwa Mrs. Caroline Samatanga. Ndinoshanda ndiri kuMedicines Control Authority of Zimbabwe. In short, inodaidzwa ichinzi MCAZ. Tinokutendai nokunge muri pano. Mazvita Mai Chisamba. Ini ndauya ndakamiririra Cosmetology Association of Zimbabwe. Department rinoita nezvemucheno rataurwa naMai Chisamba. Zita rangu ndinonzi Mufaro Chivige. Ndiri secretary weassociation. Tinokutendai nokuwedzera runako pakati pevanhu. Maita zvenyu Mai Chisamba. Ini ndinonzi Baba Jombe Benjamin. Ndakamirira Harare City Council, City Health Department inoona nezveutsanana. Tinokutendai nokuti zvinoda utano kazvekuchena izvi. Manga muchizviziva here vadiwa tariri kuti ukaenda ukanokanganiswa nzara dzako idzi unofa zvekunoiswa dota kudota. Mamuchizviziva? Nekuti zvinhu izvi zvinofanira kunge zvakakwenenzverwa. Ndiri kuya kwauri Mufaro, zvakoshei kuti tipe dzidziso kuvanhu vedu kuti kana uri musoro kana chiri chii chei zvakosha kuti tikurukure nevanhu nenyika. Mazvita Mai Chisamba. Toda kukutendai zvikuru nemukana wamatipa. Zvakakosha kuti mudzimai wese kana murume wese azive ukoshi huri paari. Kana tichitaura nyaya dzekugadzirwa kwevhudzi nedzeganda nedzenzara, tinenge tichitarisira kuti munhu wese ari muindastry medu kana kuti mukushanda mese matinoita mumasaluni anga ari munhu akadzidzira basa iroro. Tinenge tinyanya kutarisa kudzidzwa kukugadzirwa kwakaitwa munhu. Nekuti tinoti bvudzi ibandiko reganda redu. Saka zvakadaro bvudzi haribude kunze, rinobuda mukati memunhu. Saka zvakakosha kudzidzisa waunogadzira kana kuti anokugadzira ngaazive ukoshi chaihwo chaihwo kuti munhu ndiye akakosha. Bvudzi rinenge rabuda zvarinoda zvinombori zvii, munhu anenge ambodyei, anenge amborarama sei. Ndinongoti Mai Chisamba zvazvakanakira ndezvekuti mati kana zvikakanganiswa tichanzi dota kudota ivhu kuvhu, tirivhu tinongorarama sevhu. Ivhu rimwe nerimwe rine fertilizer yarinoda, ivhu rimwe nerimwe rine mbeu dzarinorimwa. Saka hairdresser, beauty therapist akasaziva ivhu raari kushanda naro, zvinotipa kuti tiwanike utano kana kuti bvudzi richidonha. Mazvita henyu. Mashoko makukutu. Nekuti zvemucheno kaizvi hazvisi zvekungomira pavheranda nai kuti tinogadzira pano, tinogadzira pano. Muri kunzwa zvinoda unyanzvi. Kwamunosvika ikoko vakakutarisai nekuti zvese zvinokosha ka, vakatarisa uso hwenyu vanobva vatokuudzai kuti imi Mai Chisamba mune uso hwakatenderera imi. Tikakuisai muchochororo uya uyu munobuda drama. Regai tikugadzirei zvinoenderana nechi, muri kurwana here ruzivo irworo rokuti munhu anongosvikotaura kuti ndiri kuda izvi nokuti ndakazviona paTV, ndoda izvi zvakadini. Hanzi zvine ruzivo asi zvine utano mukati. Kove guta mazvibata papi zvemucheno izvi? Maita zvenyu Mai Chisamba. Seguta reHarare, ndisu varidzi veHarare takabatana nevagari vedu vose. Tinokoshesa utano hwevanhu. Utano ihwohwo hunobatanidza zvinhu zvese zviri pamunhu. Ndizvozvo mashoko makukutu avari kutaura nai. Ivo vakamirira guta reHarare asi vakamirira pasi rose. Iguta, handiti chirongwa tiri kuitira kuHarare. Saka muri kunzwa vanhu vachiti Harare Harare. Izvo tiri kuonekwa nevamwe vari kunze kwenyika ino, vamwe vari kumhiri chaiko vanenge vakatasa chirongwa chedu. Saka imimi mati munokoshesa utano. Ndiri kuuya kwamuri, imimi munoongorora zvemishonga. Sei zvakakukosherai kuti mishonga iyi, madrugs ayo, ndiri kuuya kwamuri kunze?
Maita henyu Mai Chisamba, zvakanyanyisa kutikoshera kuti munhu kana achiwana mushonga awane mushonga wakakodzera kuti awane maererano nequality yemushonga, maererano nekushanda kwawo yatinoti muchirungu efficacy, toenderana zvemaererano nequality yemushonga uyu. Saka munhu anofanira kuti awane mushonga wakaongororwa. Saka nhasi tinoda kuuya kuti tidzidzisane maererano nekuwedzera runako kuti zvii zvatingaite kana kuti zvii zvisingafanire kuti zviitwe. Ndizvozvo mashoko akanaka nai. Inini mwoyo wangu dzimwe nguva muongoro netsvakiridza yandinoita ndinotozogumbuka nekuchena kwevanhu, kwete kuti mwoyo wangu haufari. Mati mambozvoda here kuti munhu apedza apoda aita zvese, baba vanenge pamwe ngatimbotorai kuti baba vanotovabvunza kuti mapedza here, nekuti hamusi kuonekaka kuti zvakanaka nai. Musoro hauda kuita zvakanaka, nokuti hatisi kutaura zvana mai chete, nana baba vanopoda-podawoka, vanobvisawo ndebvu dziya, vanoenda vachinogerwawo ikoko. Ndoda kumbobata mumwe kumahair salon. Tiri kuona kuti vanhu vakawanda vazhinji votsvaga zvakachipa. Havachatarisa udzami hwataurwa uhu, kuti vanhu vandiri kupinda kwamuri ava vanondisiya ndiri mutano here, vakungotarisa zvakachipa. Zvinhu zvenyu izvi hazvina utachiwana here, zvatingati pachirungu midziyo yamunoshandisa iri sterilized here? Zvamataura izvozvo zvakakosha zvakanyanya kuti midziyo yatinoshandisa tizive kuti tinoisteriliza sei, tinoibvisa utachiwana hwakasiyana-siyana sei. Tine mabhakteria atinokwanisa kuwana munzvimbo dzekushandira dzatinoshandira, masalons, mahairdressing salons nemabeauty salons. Zvese izvozvo tinobva tadzoka kuna Mufaro paataura paya kuti tinofanirwa kunga tiine ruzivo. Saka kana uchinge usina ruzivo rwekuti ndapedza kushandisa tsono yandanga ndichisonesa weave, ndapedza kushandisa reza, ndapedza kushandisa makamu, kana kuti ndambodonhedza kamu yangu pasi, ndichaiklina sei kuti ndizoishandisezve pane mumwe ari kutevera. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Muchazobvunza kamubvunzo zvavari kutaura kaizvo. Vari kunyatsotaura vakamirira basa ravo. Ndo zvamuri kuitirwa here imi? Kana kuti kana vogadzira nzara zviya vachikurumidza, zvinonzi ndipo chauinacho, ndipo bhafa iyo, bvabvu bvabvu, pane mumwe achitorwa umwe chichitorwa izvo. Muri kuziva here kuti mutota mushandisa bhazi tripfende, bhazi riye rekuti ukatakura apa raenda wapa raenda wapa muzvirwere. Ngatimbobatai mumwe wekumasaluni. Munopa vanhu here zivo pamusoro pe matarisa ganda, matarisa mamiriro avo? Munovapa here ruzivo? Vanogashirazve here ruzivo? Nekuti mumwe munhu anouya achitauraka, munoziva kuna chiremba, mwana anongoti chiremba inini ndiri kungoda zvejekiseni, ndoda jekiseni, handisi kuda. Chiremba anomira kutaura kuti no, imi hamusi kuda jekiseni, marwariro enyu hadi jekiseni. Imi munozviitawo here? Kana tauya kuchikamu chinoteera ndoda kuti mupindure, munozviitawo here? Munhu akauya akati ndiri kuda iye inonzi carrot, imi momuti aiwaka, honai headline yenyu iri kutangira kuseri kwemhanza. Ngatisangane muchikamu chinotevera.